Tsamba yekutanga yaPetro chitsauko chechitatu. Vakadzi navarume. Saizvozvo nemiwo vakadzi muzviise pasi pavarume venyu, kuitira kuti kana vamwe vavo vasingatendi shoko vangadzorwa namafambiro avakadzi vavo pasina shoko rarehwa, pavanoona kuchena nekuremekedzwa kwoupenyu hwenyu. Runako rwenyu ngarurege kubva pakushonga kwokunze kwakadai sebvudzi rakarukwa, uye nekushonga zvishongo zvegoridhe nenguo dzakaisvonaka, asi runofanira kuva rwomunhu womukati, iko kunaka kusingaori, kwounyoro nekwomweya wakapfava, kunova ndiko kunokosha pamberi paMwari. Nokuti vaizvishongedza saizvozvi vakadzi vatsvene vakare, avo vaiisa tariro yavo muna Mwari. Vakanga vachizviisa pasi pavarume vavo chaivo, saSara akateerera Abhurahama akamuti ishe wake. Muri vanasikana vake kana muchiita zvakanaka uye musingapi kutya nzvimbo. Saizvozvo varume, garai zvakanaka navakadzi venyu, uye muvabate norukudzo somudziyo usina simba, uye savadyi venhaka pamwe chete nemi yechipo chinokosha choupenyu, kuti parege kuva nechinodzivisa minyengetero yenyu. Kutambudzika nokuda kwokuita zvakanaka. Pakupedzisira, imi mose mugare norugaro mumwe nomumwe wenyu, munzwirane ngoni, mudanane sehama, munzwirane tsitsi, uye muzvininipise. Regai kudzorera chakaipa nechakaipa, kana kutuka nekutuka, asi namaropafadzo, nokuti ndizvo zvamakadanirwa izvozvo, kuitira kuti mugare nhaka yokuropafadzwa. Nokuti uyo anoda upenyu kuti agoona mazuva akanaka, anofanira kudzora rurimi rwake pane zvakaipa, nemiromo yake pakutaura zvinonyengera. Anofanira kudzoka pane zvakaipa agoita zvakanaka. Anofanira kutsvaka rugare agorutevera, nokuti meso aShe ari pamusoro pavakarurama, uye nzeve dzake dzakateerera kumunyengetero wavo, asi chiso chaShe chakanangana navaya vanoita zvakaipa. Ndianiko achakuitirai zvakaipa kana muchishingairira kuita zvakanaka? Asi kunyange dai mukatambudzika nokuda kwezvakanaka, makaropafadzwa imi. Murege kutya zvavanotya ivo, musavhundutswa. Asi mumwoyo menyu tsaurai Kristu saIshe, mugare makazvigadzirira nguva dzose kupindura vose vanokubvunzai pamusoro petariro yamunayo, asi muite izvozvo nounyoro uye nokukudza, muchichengeta hana yakachena, kuitira kuti vaya vanotaura zvakaipa pamusoro pamafambiro enyu akanaka muna Kristu vanyadziswe pakureva kwavo. Zviri nani kana kuri kuda kwaMwari kuti mutambudzike nokuda kwokuita zvakanaka, pano kuti mutambudzike nokuda kwokuita zvakaipa. Nokuti Kristu akafira zvivi zvavose kamwe chete, akarurama nokuda kwavasakarurama, kuti akuisei kuna Mwari. Akaurayiwa mumuviri, asi akararamiswa noMweya, nawo akaendawo akandoparidza kumweya yakanga iri mutorongo, yakaramba kuteerera kare Mwari paakanga akamirira nomwoyo murefu mumazuva aNoa, areka payakanga ichiri kuvakwa. Mairi vanhu vashoma bedzi, ivo vasere, vakaponeswa nemvura, uye mvura iyi inofananidzira rubhabhatidzo runokuponesaiwo zvino, rusingarevi kubviswa kwetsvina yomuviri, asi rubatso rwehana yakanaka kuna Mwari, inokuponesai nokumuka kwaJesu Kristu, iye akapinda mudenga uye ari kuruoko rworudyi rwaMwari, vatumwa namasimba noushe zviri pasi pake. Uku ndiko kupera kwetsamba yekutanga chitsauko chechitatu chaPetro. Mwari akukomborerei vadikani, akuitirei zvakanaka. Mwari akomborere kuverenga kweshoko rake. Amen.